Pano pachirongwa papaiva pokare audiobox patiri kupfuurira mberi nebhuku redu Muchadura chitsauko 2 musoro wenyaya. Mai vaMuchadura vanofira doro romuruvirwa. Ava mangwana baba vaMuchadura vakamuka mukanganyama vakapfeka ndokuenda panze. Vakatarisa nochokumabvasuva vakawana zvino kwachiti tsvuka sokunotsvuka rutsva. Zuva rakanga ronyukawo richibva nachapasi. Kuchizumbu huku dzakanga dzotyetyedzera dzotanga kushushurawo. Dondo rose rakanga rwangova utsviriri-tsviyo. Shiri dzodaidzana dzomutsana nokubvunzana upenyu. Mwedzi wakanga wodongorerawo mavirira wave kuedzerwa mazuva iwayo. Vakamira pachivanze kwenguva shomanana vachimema rukore rwakanga rwati nama denga apa napapa. Vakafamba vachienda kuhozi kwavo vakabata musana. Chiso chavo chakanga chakarundwa namananda chisina rufaro rwose. Vakadzoka kuhozi ndokuenda kuzumbure huku kwadzakanga dzoita wasara nange mutange tiona anotanga kuona chisvo chavagondo. Vakamirapo vakadzitarisa. Zvino vakanga vakabata rushaya. Musoro waiswa padivi. Vakazobvapo zuva rabuda ratanda miseve yaro kumativi ose enyika. Rakanga rondenga serunobuda muhwasvishi hwedziva. Vakambodzungaira nechivanze voita semunhu uya abatwa nechidzimira asisazivi kokuenda. Gorosviba rerume rakabva ndokundogara pabwe raive munyasi mehozi. Zvino vakachitarisa kumba yavo huru yokurara. Nenguva isipi amai vaMuchadura vakabudawo vakabata mutsvairo muruoko rwerudyi, rusero kuruoko rweruboshwe. Vakapfuurira ndokuenda kumba yokubikira ndokumbonotora chinguva variko. Vakazobuda vave nezengwete rina madota vondorasa. Baba vaMuchadura vakati kwanyanu ndokuenda kumba yokubikira ndokumbonotora chinguva variko. Uku kwaishanda mudzimai wavo. Vakaisa maoko muhombodo. Vakasvikomira pamusuo vakatarisa mukati. Amai vaMuchadura, ndiisirewo mvura mudhishi ndishambe kumeso. Ndave kuda kubva ndaenda. Mvura isati yapisa. Hamuone here kuti moto hausati wambobvira. Amai vaMuchadura vakanga vakapfugama vakatarisa kumusuo kwaiva nomurume. Nhasi handidi mvura inopisa. Ndiririrei inotonhora bedzi. Ndikurumidzirei ndoda kuenda. Zvamboita seiko nhasi kuzofuma munhu akasunamisa kumeso. Amai vaMuchadura vakabvunza pavakaona murume wavo ongozhandaruka. Chirega kuswero ndipa mibvinzo mizhinji. Isa mvura ndichishamba. Zvandakareva wakanganwa. Handifungi kuti ndingagone kuenda nhasi. Kurara kwaita mwana hakuna kundifadza. Imiwo mamunzwa kuti arara achichema. Vakanga voratidza pameso pokukumbira ruregerero. Pameso paitambura. Vana vose vanochema. Vanotambudza dzimwe nguva. Asi hazvisiri izvi zvingakugarise. Baba vaMuchadura,
chionai kuti muviri wake warara uchipisa. Imi munoziva kuti mutunhu murefu kwazvo kuti ndiende nemwana akadaro. Ndinokuziva, zvino wava kutsvaga mviromviro dzekurega kuenda. Chikosoro hachisi icho chingakutadzise kuenda. Chiuya nemvura uchirega kuramba uchindisembura. Ugadzirire tiende. Zvamunoramba mangoti gogogo nezvemano zvakadaro, chikuru chii mwana nehari yedoro. Murume mukuru, hamunzwewo tsitsi here? Hamuna rudo nemwana wenyu here? Munoomeserei moyo muchidaro? Muchienda moga, ini ndosara. Ndiri kuda kuti tinobata ndima iyoyo tose tigokurumidza kudzoka. Iwo ukasara, hari yangu inouya yakatakurwa nani. Kana maona zvakuremerai, muchirega kuenda, mozoenda mumwe musi mwana ave wadi. Vakabuda panze nedhishi rizere nemvura ndokusvikoriisa pabwe pavaishambira. Vakapfuurira kumba yokurara ndokutora sipo ndokudzoka vosvikoisa iyi sipo munyasi medhishi. Mvura iyi chishambai, kana mazotsunga zvokuenda moenda zvenyu, asi ini ndafunga zvokusara. Amai vamuchadura vakanga vamira zvino vakabata padumbu, vakatarisa murume wavo. Mudzimai uyu ainge akavakwa chokwadi. Chiso chake chainge bwati, weva nhungamiri yezuva. Aiva shura matongo, uno mushava, mudodo nechiso chaiva chitete. Chine mhino yakati twi kumira, yakaurungwa inenge modzi. Mazino ake waiva humburetete kuchena, kuita sedova rechando. Aiva muduku mutete, akanyatsovezerwa, ndokuchekererwa, ndokubva andoti nemiromo yachowo chechetere nezvitama zvakafanira, kuita sechana chidiki. Asati abata pamuviri, aiva napadumbu pakanoti svininga sepengo, ndokundokurira zvodzika zasi. Aiti kana ofamba kana kuti nangata pakadaro apo kumira akakutarisa, waifunga kuti zvimwe akangodonha chete pasi, haana kuzvarwa, asi kutoti akanyenyeredza panofamba ruzhinji. Aiva norudo, aiva norukudzo, aiva netsitsi, aiva nemoyo unenge weshumba, aiva mushandi, aiva noutsanana. Aive chipo chenyika nenyenyedzi chena, chidyo chemeso, nhapitapi yemoyo. Kana uchiona zvichikunetsa, ndipe mwana ndinomisa kwambuya vake. Hazvingamboitiki kuti ndirege nhasi. Ndikarega kuenda nhasi, hari yangu yatoparara. Tavengwa akanga achipopota akadzvuturira maziso kunge achavadya. Ndingakutumire mwana kwambuya kuti ina amai vake ndatadza kuchengeta here? Kana uchisvotwa kuti handigone kuchengeta mwana wako, chitora uende, tione kana vakamugona. Vachimutadza ini ndakabva pasi here? Ndosaka amai vachiti haunzwi, musoro wako hautore zvakanaka iwe. Ndinoziva kuti amai vako havandidi, havadi kuti ndigare newe. Chandakapara handichizivi. Vakoma vako kuno havachasviki. Kana vauya vanetenge vabva kwavanobva vachipfuura. Ndogara upenyu hwekutukwa, upenyu hwekukonorerwa, zvandisina kumbowana kumba kwaamai vangu. Tavengwa akanga agara pachibwe, akatarisa pasi, akabata musoro. Kana vari amai ndikarega kundomaira, zvonzi ndarambwa, handichadiwi nemuroora. Ndikazoramba ndoita mutute, voti ndava kupedza zvinhu zvavo. Vakauya kuno vakawana mumba muine chinhu chitsva chavasingazivi, ndaikoromora. Zvanzi ndiri kupedza mari yomwana wavo. Ndakauya pano kuzoshanda here? Ndiri wemapoto here pano? Kana zviri izvozvo, chinyatsonditaurira. Amai vamuchadura vakambonyarara vachitura mafemo. Kana munhu womukadzi afunga zvokupopota kuti achizonyarara pane chinguva.
Musanditemese musoro nezvemano-mano, sokunonzi makandinonga mudondo. Ndine kumusha, ndina baba naamai. Kugara pano pamusha wako pamusana pako. Ndiwe wakandiunza pano. Zvino, chiregai kundibata semhuka yomusango. Ndiri munhuwo anodya sadza semi. Kumeso kwavo kwakanga kwasanduka. Misodzi yoerera namatama. Vakanga vodedera nehasha. Vongopfikura kuchema. Vachichema kudaro, vakati vachidzokera zvavo kumba. Vasati vambosimudza gumbo vakanzwa kuva yakwira mbama. Vakati vaedze kusimudza maoko kuti vazvidzivirire, vakanzwa vachigarwazve nechomunzeve. Kuva chibhakera, chibhakera. Zvomudumbu umu hazvitaurwe. Akazonzi nechepano pamuromo apa panokupa musakanzwa icho. Mai vamuchadura vakati pasi mvorokosho. Vochema, vakabata padumbu. Vakachema, vakadoteterera, asi hapana akanzwa. Izvi zvakapa murume manyawi ekuramba achitswanya mukadzi nezvibhakera. Pokupedzisira mukadzi akanzi negumbo nechepambabvu apa supfu. Ndokubva angoti zhokoto pasi ndiye razhu. Ndokumborota takadaro. Mudzimai akangogona kuburitsa mazwi maviri chete. Wozviurayira, wozviponda. Akati rabada ndiye zi. Amai vamuchadura vakazodzidziuka patove paya. Ndokuwana vakatokomberedzwa navanhu. Vakadoedza kuti vazive kuti vari kupi, pamwe nokuti zvakanga zvaita sei. Havana kunyatsoziva kuti ava vanhu vakanga vari kuitei. Kuti vabvunze, izwi vakarishaya. Kuti vaedze kusimudza musoro, vakawana riri danda. Maziso oga ndiwo akanga ogona kutarisa nokuona. Kumeso kwese rakanga rangova ropa chete. Pavakanga varere vakaona mvura ichierera, yakasangana neropa. Vakasimudza maziso pakare kundoakanda kune vanhu. Vakandonanga mbuya varunesu, vakanga vakapfugama vakabata mukombe une mvura. Vakatanga kurwisa chose kuti vataure, asi shaya dzakaramba dzakangooma. Vakaramba vachiedza kudzamara vazogona kubvunza varunesu. Ko, ndaita sei naye ambuya? Mbuya varunesu havana kupindura. Vakaramba riri bishi rekudira mvura mumusoro. Vakazopamidzazve kubvunza nezwi rairatidza kuti vakanga vava nesimba. Ko, vanhu ava vari kudei pano? Ko, ndaita zvokudii? Ndaiswa nani pano? Chimborega kutaura. Rega ndikushambidze kumeso kwakuvara. Varunesu ndivo vainge vachipindura. Ndakuvara nei ambuya? Amai vamuchadura vakabvunza. Vakabata pasi namaoko maviri, voda kuti vachisimuka. Varunesu namamwe madzimai aivepo vakavadzosera pakarezve. Vakavasumudza, vakavabatirana, ndokuvaradza parukukwe rwakanga rwakawaridzwa nechepadivi. Vakaringa-ringa, ndokuona murume wavamire nechekumakumbo kwavo akabata rushaya noruoko rworudyi, rumwe ruoko rwakaiswa kumusana. Yatova nguva huru chose, ndipo pavakagona kugara pasi. Zuva rakanga rakwira ronanga nhongonya. Madzimai akagoruti gumu rwokutuka tavengwa. Vakamutuka nokumunonota, kundomusvitsa kutsime. Vakamugamidzana zvisina chakanaka. Nguva yose iyi yakanga ichitukwa murume. Amai vamuchadura vakanga vanyerere zvavo. Vakazoti kwapera chinguva ndipo pavakazoti, chimuregai zvenyu, chandakatadza handichachizivi. Varunesu vakabva vadavira. Kunyangwe wanga watadza mwanangu, zvakamboonekwa kupi kuti munhu anozvambaradzwa zvakashata kudai? Unenge uri kurova nyoka yapinda mumba. Chii chinokudariso iwe murume? Munhu asinganyari.
Varunesu vakatanga kumutarisa zvino, vakamunongedzera nemunwe. Wakambona amai vako vachirohwa namashiri zvakadaro, wava kuda kuponda mukadzi. Hautyi here uchiona zvaaita izvi? Woda kuita makuva maviri. Hauone here kuti mudzimai wako akarema? Nhamo yedu madzimai yokubereka iyi. Ko, hauchipedzisa zvako. Chikohovedzaika, mugovedzenga nyama. Mumwe mudzimai akabva avagama. Ko, munoshayei? Handiti munorunga mobika namai vako, vamandirunga, vanokutuma. Haunyariwo here murume mukuru, kuitwa gumbo nepwere. Mudzimai uyu haana kugona kuenderera mberi pamusana pomumwewo, akangaita zvokusimuka achituka Tavengwa. Richinyarepi, rume risingatende kutadza nekuchengetawo mukadzi zvakanaka. Mwanangu, ukaona wanetswa risiye uende tione kuti pano ringapagara, rikasasaruka ropotedzerana madoro. Vamwe vakadzi vakapindira vongopopota, yakanga yangova mvongo. Umwe akanga achitaurotwa akachiti, dai ndiri ini, ndaisiya ndarikandira vana varondoenda. Inga wakanaka zvako chaizvo. Kunaka here? Nhasi wodai kusunda dumbu kukura. Zvawakabva mumba mavamandirunga. Wainge wakadai here? Mangwana nemukadzi karakata. Ndizvo zvaunoona zvichitwa mudzimba dzavamwe here? Rototi zisoro, godogo mbuya vakafa nemuchape, kana musingadzigone dzimba. Kufawo muri chimborume zvinei. Tavengwa aona kuti zvanyanya, akati ndochikumbira kuitirwa tsiye nyoro. Chindiregereraiwo zvenyu vana amai, handizivi kuti ndanga ndaita sei. Kungodaro chete muromo uyu, akati avadena. Usingazivi mazinyi, unenge wakakotsira. Handiti unozviita wakandonyera mazisadza ayo anenge akubikira. Usina kudya ungawana simba rekumusimudzira ruoko. Usingatendi kuti wakawana mukadzi ane moyo wakanaka zvakadai. Handiti vazhinji vari kuvatsvaga vakadai vachishaya. Rumai rwako rwamuonesa ndondo nokuku. Iwe nekumwe mobatirana mipinyi. Ko, kunonzi kutora ngozi ndekupi? Zvorova iye mudzimai akaita zvaakaita izvi, unoti uri kuitei? Ipapo vakabva vanongedzera kuna mai vamuchadura. Unoti zvaakaitazvo achine mazuva mangani. Mai vamuchadura ndiye akazogona kununura murume paakakumbira kuti apiwe mvura. Nguva yose iyi ainge akanyarara zvakasingagoni kuti ataure. Zvino paakangotaura chete, imba yose yakabva yangoti zii kunyarara. Vanhu vose vainge varimo vakabva vati maziso kwari ve, kuti vanyatsoona kuti munhu akanga ave kuve nani here. Akatanga kubata shaya dzake dzakanga dzachiti tukutuku kuzvimba. Ruoko rumwe rwakanga rwakabata padumbu nochokurudyi. Kwapera mazuva akati mushure mekurwa uku, amai vamuchadura vakasununguka mwanasikana akatsika pamusoro pamuchadura. Ndiye akapfiga musuwo. Mwana akaberekwa mumatambudziko makuru. Amai vake vakatambura namakumbo avo, akatanga kuzvimba nokucheka kwazvo kurwadza. Wakava utenda hwakavatambudza zvikuru. Vakabva vagomberwa makumbo zvokuti vakanga voitirwa zvose, ivo vari pauriri navamwene wavo. Vakange vava muridzi wemba. Baba vamuchadura, nhasi ndombobira mhiri ndombonoona kumba. Ndinodzoka mangwanani. Muchadura ndava kuenda naye. Handidi kuti azosara achinetsa amai vari kutambura kudai namakumbo. Vamandirunga vakadaro. Zvakanaka yamai. Tavengwa akadavira. Vamandirunga vakanga vachitaura nomwana wavo vari pachivanze. Ndinosiya ndaisa zvinhu zvese pachena kuti zvirege kukunetsai. Kana ndikaona kwakanaka ndinodzoka manheru ano. Kana ndazotadza kuuya, ndinosvika kuno mangwanani sokureva kwandamboita. Vamandirunga vakasimuka ndokuenda.
vakandorarako. Fume ramangwana vakafumomuka ndokupinda munzira kuti vazomutsa murwere wavo. Vakasvika vakaona pamusuo pakapfigwa. Vakagugudza, vakashaya akadavira. Vakapamhidzazve, hapana kavadavirazve. Asi vachakakotsira, vanenge vawana hope nhasi. Vakanzwa Tavengwa oridza mheterwa ari kudanga. Vakabvapo ndokumbomhemhaira nechivanze. Havo! Vakaenda nekuhozi, kwakanga kwakaunganidzwa huni. Ndokuuyako vagukuchira tutsotso. Vakasvikotukanda mumadziro memba yaiva nomurwere wavo. Vakagugudza pakare, vakashaya akadavira. Vakabata goni ndokusairira. Rikati bheu kuzaruka, ivo ndokuti sununu kupinda. Vakakanda maziso pauriri. Wakawana machira haana munhu, asi rusvava ruripo zvarwo. Rwakafa zvarwo nehope. Vakabuda pakare. Vakadzoka vava nehuni dziya dzavakanga vondotora. Vakatsvaira madota ndokukuhwidza moto. Vakaisa mvura yavo pamoto ndokugara. Nhasi zvamboita zvokudiniko? Munhu chinguri ndauya. Ko, andiendera kupi munhu akatakura maturi emakumbo akadaro? Ko, mwana zvari munozve. Zvino afamba akaenda kupi? Zvino vakatanga kugwedebudza hari nendiro zvakanga zvadyirwa manheru akapfuura. Tavengwa akabva asvikawo kubva kudanga kwainge ari kuzarurira mombe. Mangwanani amai, mamuka here muchemberi? Mangwanani soko. Tamuka kana mamukawo zvenyu. Vakatanga kubata-bata huni vachidzikuchidzira muchoto. Ko, nhai baba vamuchadura, amai vomwana zvandisati ndavaonazve. Chava chinguva ndauya pano mwanangu. Munoti vangaenda kupa amai? Vanenge vambobuda panze kuti vafurwe nemhepo. Vachadzoka zvavo. Ini ndiri kutoti vachirere. Nhasi ndangofumira kudanga. Amai, handisiri kugara. Ndombomhanyira mombe dzavakudzika kunyasi uko. Tavengwa akabva mhanya otevera mombe dzakanga dzoita muramba mhuru dzichidzika kurukova. Akasiya amai vake vachitambura nepfungwa. Zvino mwana zvava kuchema amai vake vasati vasvika. Ndoita sei naye? Ko, zuva zvarakwirazve. Zvino ndoziva kuti ndomutsvagira kupi. Zuva rakanorova nhongonya amai vamuchadura vasati vadzoka. Ko, zvino mwana ndoziva kuti ndomupei. Mwana mucheche akadai. Dai aiva mukuru zvimwe ndaiziva zvokuita. Ko, uyu ndomuita zvipi zvandingazive? Tavengwa akadzoka akawana amai vake vachingodzungaira nomwana. Simba rokuti vanotaurira vamwe vavo vakarishaya. Vakanga vongodunhura kupopota. Kuzoti cheu pava paya. Ndokuzoti munhu ngaatsvagwe. Vakachitanga zvino kufamba nedzimba dzomunharaunda vachibvunza. Asi vakamushaya. Vanhu vose vaingoti ameno kuti aenda kupi. Vamwe vachiti vainge vasina kumbomuona. Vakandopenengura mushengezhu ndokubvongodza madziva. Vakawana kwakaoma. Vakapindira kupuma makwenzi nokupenengura mumapako mose. Vakadzoka vakangobata maoko. Vakandoridza mhere kwavatezvara musi wakare iwoyo. Vakandodzokako vasisina rokureva. Varamwirwa vakandwa gotsi. Vakarara vamire namatondo. Vakadzokako vongoti jokoto. Vaneta zvino. Nzara yaruma. Hana dzoti gudzana. Dzojijana muduri. Amai varanganai. Endai kudura munonditorera nzungu. Tanga tisati tatanga nekubika kose. Vamandirunga vakanga vangoti hurududu. Vakabata rusvavarwa vakanga vasirwa pamakumbo. Amai varanganai vakaenda kwavakanga vatumwa. Vakasvikopfuurira ndokuenda kuhozi ndokunotora rusero rwekutakurira nzungu.
vakati musuwo bheu ndokuona hano mashura chipo amai vamuchadura vakati kashu dunduru chava chando. Ndatenda nekuteerera kwenyu.